Saka chinhu chinodiwa kazhinji kachona tinoona kuti zvinenge zviri zvinhu zvakanaka kuti vanhu tichiita politics idzi tinyatsodzamisisa pfungwa dzedu kuti vanhu vari kumbotiparidzira ava ndivanani, vanhu vavanga vambori kupi nguva yesei kuti vachizouya nhasi vachitiparidzira nezvedhemokirasi kana kuti nezveunity government kana kuti nezve kubatana. Vanhu ava vabva nekupi? Vanga vambori kupi vanhu ava? Tinofanira kutarisisa kuti vanhu ivavo vachiuya muvanhu, history yavo nenhoroondo yavo yakanaka here, background yavo vanga vachimboita nezvei. Handitika nekuti mupolitics mune matsotsi arimo mupolitics umu. Isu nokusaziva tinongoti tikaona kuri kuenda mhepo. Munoziva kuti Shabangu chaiye kumutarisa Shabangu iyoyo hakuna vanhu vasingazivi kuti it's a puppet. Munhu anga achitanga, munhu ari kushandiswa neZANU-PF. But pamanguva ema-election paipai kwaitoenda vanhu vasvini chaivo mwakafunda chaizvo kumaruzevha kupi kumatowns vaitotera Shabangu. Handino kuti vanhu vaitera Shabangu vachiti vari kutera president munhu achazotonga nyika here. Vanhu vanoitwa zvikukuvatavata. Ngonzora chaiye anga atori nemasupporters, nanhasi atori nemasupporters aanawo mashoma iwayo. Ningi akangonyukawo achingobva from Norway apamutambara, akangouya akangosvika zvemazuva mashoma shoma akatambiswa front, akanga atova nenhamba yakatoti kuti akatosvika pakutoita ningirikini vice prime minister apamutambara. Saka vanhu ngatiregei kungojoinira. Ndiri kutaurira pakuti kune vanhu vanopindira mupolitics kana kuti vanhu vari mupolitics, especially vanhu vanodriva vanhu mumagroup, vanhu vanotungamirira vanhu mumawhatsapp group, YouTube, Facebook naTwitter kweso, vanodirecta vanhu kutungamirira vanhu mumamedia. Vanhu vazhinji vari kurasisa vanhu mumagroup, vanhu vazhinji vari kuconfuse vanhu. Even mumamisha, mumabranches, mumasero, madistricts, mumatowns, mumalocation, mumaruzevha meso. Tine vanhu vari kurasisa vanhu politics nepamusana pekuti ivo vanenge vachida kutsvaga chanzi chokuti vagute. Vazhinji vari mumagroup mai manje vakadaidzwa naShabangu kuti uya ndikuite MP vanoenda vachimhanya. But mai manje anaya vari kutotuka vanhu veZANU-PF kuti futseke, but vakadaidzwa naShabangu vanoenda vachimhanya kana vakadaidzwa naNgonzora. Tine dambudziko rokuti vanhu vari kupinda mupolitics kana kuti vanhu vari mupolitics manje anaya vanotsvaga kwapenya chuma, kwapenya goridhe. Wakangonzwa kuti kwakati kwabatwa goridhe vanoenda vachimhanya, vosiya pavanga vachiita zvekuchera nekutamburira apa vomhanya ikoko. But still kana ichitaurwa kafane nzira inonzi nzira yakapamhama haina kutwasanuka. Iyo nzira iyoyo, nhete iyoyo ndio inoendesa kudenga iyoyo. Saka vanhu vazhinji vari kuda kutsvaga zvinhu zviri fast kuti vabhenefite vagute. Handiti nenyaya yekuti vari popular kana kuti vanozikana mumagroup kana kuti vanokambena kana kuti vagara vanozikanwa. Saka vanhu vokuti vanongoziva kuti kana kuti vaChinugure vakamutsa political party, tikangomhanya Chinugure unozviziva kuti isusu tiri vanhu vari padhuze ende tiri vanhu vano ruzivo nepolitics. Saka unoziva kuti tiri vanhu vanotaura, tiri vanhu vanoningirikira stereki. Handiti muri kuzviona? Ndio pane dambudziko ipapo. Havatarisi Chinugure vacho kuti akambobva nekupi, une nhoroondo ipi, yakamira sei, zvakambofamba sei. Vanhu you are hungry, vari kutambudzika because you are suffering. Vari kufunga kuti politics dzikauya kana vakajoina politics vanopedzerwa nhamo dzavo, vanobva vapfuma ne1 day kana kuti vanogarika kana kuti vanofuma vakapfuma vakararama. Saka vakakasika kumhanya kunobatira maposition nemapost, zvinhu zvavo zvinovafambira zvakanaka nekuti vanenge vachizikanwa. Saka vanofana kupa maorder kuna ana baba Chinugurei, vanofana kupa maorder kune vanhu veZANU-PF kuti haiwa tiriko munotiziva, hati kusapotai. Handi muri kuzviona in underground. Saka vanoti uko vakaisa muswe uku, musoro wakaisa uku. Ngatiregei hunhu ihwohwo. Ngatiregei kutsvaka papenya goridhe chete. Ngatirambe tichishingirira patiri kustragura kutimba ipapo. One day panobuda mvura chete, hazvife zvakaita kunyeba chaiko Mwari haadhakwi. Ngatimire. Kana uno mukadzi bofu warumeka, usada kushaina nokuona vakadzi vakanaka murodhi wofimba mukadzi wosvika kushainira mukadzi wako kumba kuti aiwe uri bofu iwewe. Iwe wakaita mhuri naye kungosvika munoti bofu, pawakamufimba ngosvika unoti bofu. Zvimwe zvinhu ngatiitei zvinhu zvatinoziva mupolitics. Politics dzedu idzi ngadziregekuva dzesadza.
ngadzirike kuwazi sadza maorganization ari kungomuka akawanda stereki madivision ari akawanda iko zvino kana ivo mai manje mukabuda umwe munhu achifuma bato mai manje mublue movement imomo unoona vamwe vanhu vaenda futi kuti ikoko futi ngatimirei one way nzvimbo imwe chete ngatimirei kana tiri kwachamisa ngatimirei tiri vanhu kwachamisa tinongoziva kuti president chamisa ndiye atinaye ende chamisa haamiri ogaka unotomira nesimba revanhu ndo rinoita kuti amire saka vanhu blue movement iyo ndo bato revanhu hakuna kungoti ZANU-PF kana ikatsemurana vanhu vakatanga kuda kubuilda chinhu chavo motanga kunojoina kumhanya kunobatira futi ikoko zvasiyanei navanhu vaya vakaenda kunojoina ZANU-PF mazuva emaelection waya vepamasvingo apa vakabuda vachinojoina ZANU-PF hatisi kutsvaga democracy ba hatisi kutsvaga rusununguko rwenyika bavazhinji ngatiregei kuita unhu ihwohwo hwetubheti ihwohwo unhu hunenge hwemboi ihwohwo unhu hwechihure hunenge hwemahure ihwohwo hunenge hwechimbavha hwechitsotsitotsi hatina kupindira politics kuguta vakomana but takapindira politics kuva nerugare nerusununguko kana nyika ikasununguka tinoguta kana nyika ikasununguka tinorarama zvakanaka tinogara zvakanaka nyika ikangogara zvakanaka kwayani kukangoitwa hurumende inofarwa navanhu chete inodiwa navanhu chete zvinhu zvese zvinotanga kufamba zvakanaka stereki umbavha neuori nechihure nechichi zvese zvinopera zvese izvi saka dambudziko ratinaro manje tiri kunyebera kuti tinokanganisa vanhu kuita sekuti tinoziva politics tiri mumagurupu matiri tiri paground tiri mumaruzevha imomomo tiri mumatowns but vazhinji you under hungry nhamo ndo iri kutituma kujoina politics poverty kusafa ndokuti tituma kujoina politics vanhu vakawanda stereki saka vazhinji tiri maselfish tiri vatengesi tiri manhingirikini tiri vatengesi hatina kusiyana nanyati vaya vakaurayisa vanhu kuchimoyo kumozambique hatina kumbosiyana naJoboscala vazhinji vari mumagurupu mudai zvinzi kunzi kuningirina mukana chete unenge uchishaikwa wekuti amutse bato rake kana kuti awane mukana wekushedzwa kuti agare chigaro chepamusoro mune rimwe bato vazhinji chazvo izvo dai chinzi vane simba rekuvhura bato ka pfungwa iyoyo vanenge vatori nayo yekuvhura bato rake pachezvake ekuti agute vazhinji vari kutsvaga mapato ekunojohwina anovatambira welcome yakanaka anobva vavapa posti dzepamusoro vanonyeba kunge vari muzanu vanonyeba kunge vari mubato ravachamisa vanonyeba kunge vari mublue movement vanonyeba kunge vari but vazhinji we are hungry nepolitics idzi vari panzara yekutsvaga kuti vawane pavanopiwa chiposti dziri nani kwavanonotonga kana kuti kwavanonodya mari kwavanonoguta ani muri kupaona that's why mtiona kuti vamwe vanhu instead yekuti vamhure zvinenge zvitaurwa nevanhu vezanu mumagurupu unotoona vachisapota inhau yekuda kudiwa vana baba chinogure vanofanira kuvengwa vanhu vakashata inhau yekuda kudiwa unzi unoziva iwewe shamwari uyo anorwara kachinogure anopenga kawo isusu tiri kusapota vanhu tiri kutsigira vanhu chicha chiri kuitika chipa madonation ari kudikana ndehapi kana kuti dambudziko riripo nderipi toenda kunobatsirana zvipi toita zvipi vazhinji vamwe vachona futi vange vari maCIO vamwe vanga vari masoja vamwe vanga vari mapurisa vakaritaya saka vanhu vanga vari kuchiCIO vazhinji vachona mataikuni vazhinji vacho matsotsi epolitics vanga vari kuchisoja vanga vari kupi vazhinji vacho vari kutsvaga kuti nekuti vamwe vamunzara because vaimbogutaka vari kuCIO vaimbogutaka vari kuchipurisa vari kuchisoja saka vari munzara vazhinji vari kutsvaga kuti vangovana pavanokwana saka kwese vanenge vaida kukurumidza kuteka advantage vanenge vaida kumhanyira kunobatira mapositions ngatisiyei politics so brother awayo ngatisiyei politics dzakadaro dzekutsvaga sadza idzodzo kana tiri vanhu vari kuda rusununguko vada rugare ngatisiyei politics dzekutsvaga sadza hongu hakuna munhu asingadi sadza kana ini ndotoridawo sadza rachona kana mari ndotoridawo chaizvo but ngatiwanei mari but tafaita kubudirira zvatiri kuronga nekutaura zvatiri kutsvaga nyika yedu yawanika yava nerusununguko ka yes handiti mazviona noti kutengesa rusununguko kutengesa democracy kutengesa vanhu nokuda kwekuti tinoziva politics maningi tine mukurumbira mumagurupu tine mukurumbira mumatowns munyika tine mukurumbira pachii saka tikamhanyirawo kuti tinosvika kubatwa tobva tatopiwa posti pamusoro because tinozikanwa tsotsi usina nebasa rese ufe untoona kuti mudenga revanhu mumusoro vanhu vakatakura chitsotsi pana zviripo paya zvinotadza kubudirira zvacho zviri kurongwa netimu reZANU-PF riri kutsemura nairoro zvotadza kubudirira munozodii futi motanga futi kupembera muchiti tiri maopposition chaicho yakakwana isusu munoziva takabvira kare nepolitics
Ngatirambei takamira panzvimbo 1 makomrade. Ngatiregei kusheka kumuvha. Handei kumademonstration musi wa31. But tichienda kudemonstration musi wa31, ngatiregei kubva tariwara zvokupedzisira. Tirege kuperekedza vanhu vari kuenda kumuchato. Isusu tiri kuchata. Vanhu vachata vapedza vochitanga kugowana zviwanikwa zvemuchato. Iwewe wapedza wakubereka maoko uchienda kumba kwako. Ngatiregei kuperekedza vanhu vari kuda kuenda kunogadzana, vari kuda kukambenera president wavo, vanhu vari kuda kukambenera munhu wavo. Ngatiende tinodhimanda good democracy, tinodhimanda mareforms, tinodhimanda new government yakanaka, leadership yakanaka, tinodhimanda utungamiriri hwakanaka, tinodhimanda president unobva kuvanhu, noti kubva tatariwara zvokuriwara zviya. How many times tichipusiswa nepolitics idzi? How many times tichiitiswa nevanhu vepolitics? Even kumaruzeva chaiko mamp chaivo anoitisa vanhu, makanzilors, masenators weZANU-PF vanoitisa vanhu, matowns chaimo manhikirino. How many times? Handifungi kuti ungapemberera chikomba chamainini chichitonga zvachinoda pamba baba wako achiri wapenyu. Chikomba chinotouya chogara pamba chotonhikirina chotopedza chotogeza chotopedza chotoita zvachinoda kutorarama akuita zvachinoda. Iwe baba wako vari kubasa, uziva baba vangu vari kubasa varipo. Kana baba wauya chinenge chaenda, kana baba wasipo chosara chigara pamusha, iwe wopururudza wopembera chaizvo kuti amai munogona stereki. Hongu chikomba chamai hachibatwa hachinhingiri mai havarohwi, but iwe ungapururudza kufara chaiko. Ndo zviri kuitika ipapo. Vanhu vari kufarira zvikomba zvamai kudarika baba vavo. Ndinotenda mazviita ndibaba Chinogure.